Mangwanani vedare tadzoka zvekare nemamwe messages pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Hey, zvakangoma hazvo veduwe. Saka pane rimwe voice note iro randakatumidzirwa nevamwe vanzvadzi vedu ivo vainge vachiti muSouth African mushure mekunge vateerera imwe confession iyo yandakaposta nezuro, saka ndikati regedzai ndinge ndichingoshare voice note iro ravakanditumidzira. Saka translation yevoice note ravo ichibva kuchirungu ichiuya kushona yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndine nyaya iyo yandikuda kukuudzai, iyo yakaitikawo kunoku kumasaiti ekwedu kulocation kuno kwandakakura ndichigara. Zvakaitika mukoma ndezvekuti kwaiva neumwe murume uyo atitombozivi kuti muno munyika yedu yeSouth Africa akauya rini, and I'm not sure kuti murume uyu ainge achibva kuZimu here kana kuti kuMalawi, asi chatainge tichiziva ndechekuti murume uyu akazotosvika pakutowana chitupa chemuno munyika medu mushure mekunge agara nemukadzi wake for a very long time. But kugara kwaainge akaita nemukadzi wake vakatozvara vana vavo vaviri, but manje mukadzi uyu iye ainge akatoroorwa pachivanhu chedu uye aitova zvekare nevana nemurume wake. Saka zvinhu zvaitotinetsa kuti ko angagogara seiko nechimwe chikomba apa ari munhu ari married. Iye zvaaita ndezvekuti murume uyu wake originally ainge achigara kune imwe province kumba kwevabereki vake, saka iye ndiye aipota achiendako kuprovince ikoko uko kwainge kuchigara murume wake mushure mekunge vabereki vake vashaika. Ameno kuti vakaita kakukakavadzana pai, then iye ndokubva aramba kuenda kunogarako kumuPumalanga ikoko, saka ainge achingogara kuno kwatakakurira. Then mukadzi uyu akabva azotanga kugara neuyo murume watainge tisingazivi kuti aibva kuMalawi here kana kuti kuZimu. Murume uyu akabva atanga kuita madevelopments pamba apa. Murume uyu iye ainge achiita zvekusona mauniforms, maschool uniforms, kudzamara ava kuzotoita zvekutosona even mauniforms, let's say ekuchechi. Kana muine conference yenyu yamunenge muinayo, maitoziva kuti kana mukaunza hembe dzenyu aikusonirai hembe dzainge dzakanaka, kuzotonosvika ava kutodesigna mawedding dresses. Saka mari aibata because iye nemukadzi uyu vakabva vazotanga an events company, nanhasi company iyi ichiri kurana that events company. And mukadzi uyu manje anoita imwe mari inotyisa because sometimes some of her sound equipment inotombohaiwa kuma national events. Ava nemari mukadzi uyu zvokuti akazotosvika pakubuda mulocation ndokubva azotanga kugara kumaSuburb. Manje pamba apa apo paainge achigara nemurume uyu wekuZimu iko zvinozvi pava kungogara maroja apa. Imba yacho yakanaka sei muarea muno mumatigere. Just I do not want to mention that place because I am scared for my own safety, but imba iyi ndo yega imba yakanaka in our area, and inotoita kunge mansion chaiyo, but imba iyi yakadevelopewa ikaitwa zvose zvakaitwa ipapo zvakasiya zvaitwa nemurume uyo wekuZimu. Saka murume uyu akati atanga kubata mari ndokubva anzi iwewe mari yose yaunenge uchibata chiuya tinge tichigadzira yavanoti joint account. Saka ainge ari the main person on that joint account ainge ari mukadzi uyu muSouth African uyuwo ainge ari munhu ainge akangoiswawo muaccount zita rake, zvekuti aikwanisa kuva neaccess yekuti anokwanisa kuva nechiapplication chemubank pafoni pake zvekare necard, but makadhi ose ainge ari muzita remukadzi. I think kuti iye aingova netrust yekuti sezvo vainge vatova nevana vakatochata, but kunochata kwavakaita hama dzake chaidzo murume uyu hapana kana hama 1 yatakaona. Panewo vamwe varume vainge vachibva kuMalawi ndo vakangouyawo vakabva vanzi ndo dzainge dziri hama, but vaitova vanhu vataitoziva kuti vaingoitawo zvemapeace jobs mulocation medu, saka ndo vakangonzi ndo dzainge dziri hama. But tingangoti akangotochata nemukadzi uyu pasina kana hama yake. Chainge chichingotagetewa apa yainge iri mari. Vakati vachibva pakudevelopa pamba, baba ava vakabva vazonzi
vange vachiunganidza mari ndokubva pazotengwa taxi. Ndikangoti taxi iyi payakangotengwa ndo pakabva patanga maproblems ose, because murume uyu ainge ava kubatwa very rough. Mukadzi uyu akabva aita chikomba zvekare, ainge ava kudanana neumwe murume uyo ainge achibva kuZim. Saka uyu waainge akachata naye uyu akati azviziva kuti ndo zvainge zvava kuitika, vanhu ndokubva vatanga kuita noise, akabva adzingwa pamba paya. But each and every morning taiti tikamuka makuseni taimuona akabata kaplastic bag kake akagara pagate achiti sure after everything ungandidzinga mushure mekunge ndakuita emillionaire kudai. Apa aitombopota achiuya nemapurisa, mukadzi uya aita zvekutonyora mapurisa, then baba vaya vobva vauya vobva vadzingwa nemapurisa kuti vange vachimusunga. Taitozviziva kuti munhu uyu ane mapepa. Saka community yakamboti iyo yainge ichida kupindira nyaya iyi ichiti zvinhu izvi zvaitika apa it is an evil thing, but I think kuti community leader wedu pane zvakazoitwa kwaari kana kuti pane mari dzaakazopiwa, because all of a sudden uyu community leader ainge achimboti tiri kufanira kuti nyaya idzi dzinge dzichifambirwa. Uyu murume uyu wekuZim anofanira kuti ange achiwana something, haangangoti aita munhu emillionaire then over adzingwa achinzi ngadzokere kunyika kwake. Something has to be done. But jiki takazoona uya community leader ainge achinja, ainge ava on the side yemukadzi uya, akabva ati let us not put the law into our hands comrades, nekuti ndatarisa mapepa ose zvinhu zvose zviri kurakidza kuti zviri muzita remukadzi uyu. Saka if we try to fight against the law, then the law will fight against us. But pasina kana 3 months kubva zvakatidana for a meeting, then takabva tazonzwa kuti naiyewo ainge ajoina another taxi association. Mari yekuti akatenga kombi hakuna kana anoziva kuti mari iyoyo yekutenga taxi akaiwana kopi, but now ava very close kune mukadzi uyu zvekuti akazotopinzwawo mune mamwe mabusiness dealings. Saka everyone akabva angoziva kuti zvainge zvaitika ipapo munhu uyu akangodhizwa ndokubva anyaradzwa. Saka murume uyu I think kuti akazourawa nestress. Stress ndo yakamuuraya, because akazoti achida kuenda kunoshandisa kadhi riya hanzi ndokubva azoona kuti kadhi rake rainge rakafreeza. Apa access yekuti ange achitaura nemukadzi uyu access painge pasisina, ainge ava kudzingwa achitreatwa kunge imbwa. The last that we heard of him taingonzwa kuti ainge ava nekamwe kashopu kake uko kwaainge achiita zvekusona padhuze netaxi rank yemakombi anouya kulocation kwedu. From there on tikazongonzwa zvichinzi ainge akangowanikwa mushopu make achifa. But I think this guy, there is justice that is supposed to be done for him, because maybe mhuri yake haitombozivi kuti iye akatofa kudhara. But chinorwadza ndechekuti kuzonosvika achizonofa, he turned this woman from nothing and became a millionaire. Mukadzi uyu aita zvekutengesa magwinya, but she is now a millionaire. Haachatombogari kulocation, ava kutogara kumasuburbs. Apa ane a multi-million-dollar company iyoyo ye-events company inotohosta maparties mahombe, even mamwe maconferences anoitwa mahombe, ma-national conferences. Equipment is hired for that type of conferences. Mari chaidzo ava nadzo, but akashandisa ziya remurume uyu. I think wekuZim kana kuti Malawi, we are not sure about that. Saka pandakanzwa confession yamakaposta inini nemurume wangu takabva tatanga kutaura nezvayo nyaya iyi, tikati do you still remember that guy nezvose zvakaitika? This is exactly what happened to this guy uyo akakupai confession. So we were like asking each other kuti what is wrong with guys from Zim? Why is it each and every time when they are dating a foreigner, they always leave everything in the name of that foreign woman that they will be dating? So that is all that I just want to hear, because we were just asking ourselves about this story, me and my husband. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu avo vanga vachiti ivo she is a South African. Saka ndo yanga iri narration
yemessage iyo yavakanditumidzira. Inyaya inorwadza, especially pamubvunzo uyo wavabvunza kuti what is wrong nevarume vanobva kuZim. Why is it vakatanga kugarisana nemukadzi anenge ari wemuSouth Africa kana kuti werumwe rudzi, vanobva vasarudza kuti vange vachivakira kunyika kwemukadzi iyeye. Chii chinoitika kuvarume vekuZim? And I think it is the truth. If you agree with me, please tell me in the comment section kuti munobvumirana nazvo here kana kuti hamubvumirani nazvo, kana zvakamboitikawo kana muinewo yamunozivawo nyaya yakaitika yekuti munhu anouya kuno kujoni achitauya kuzoshanda, then over azoshandira mukadzi wemuno muSouth Africa, ovakiswa dzimba, then at the end of the day over azodzingwa, over akandirwa tuembe twake panze. I'm sure kuti zvikaitika munhu ndopaya paanozongonzi angomuka akaoma nekuda kwestress and depression. So let us talk about this issue in the comment section. Saka the following story yandichange ndichizoverenga ndo nyaya iyo yandakaposta kuAfrican Confessions, iyo yandakatumidzirwa nevamwe mukoma vedu. Hanzi makadii zvenyu mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo. Inini ndiri murume uye ndiri muZimbabwe asi ndakaroora mukadzi wekuMozambique. Ndingangoti ndakatanga basa iri rekudriva matruck pandakawana basa chaipo ndava kusashanda ndiri assistant ndichidriva truck mainge muri mugore ra2006. pakambani ipapo pandakawana basa ndo pandakatanga kutendedzwa kuti ndinge ndichifamba netruck ndiri ndega. Zvino murume uyu wandainge ndichishandira iye ainge achiwana macontract ekuti taitakura hupfu chibage, taibva neupfu uhu kana kuti chibage tichibva nawo kuZambia tonohusiya kuMozambique, kana kuti hupfu taiuya nawo straight kunoku kuZim. ndo mashandiro acho atainge tichiita, but nguva dzangu zhinji ndaiwanzokuenda nehupfu uhu nemaloads awa kuMozambique. Zvino mukufamba umu ndakabva ndazosangana neuyo akazova mukadzi wangu. Ndakasangana naye muBeira ende iye naamai vake vainge vaine chikantini paside peroad, vaita zvekubika zvavo naamai vake vachitengesa. Zvino nerimwe zuva ndakati ndamira pachinzvimbo chainge chiine makantini paimira zvekare mamwe matrucks, ndokubva ndaona kuti pachikantini paya pandaiwanzokufarira kutenga sadza painge pasina kana munhu. Vainge vakatovhara shopu yavo musi wacho iwoyo, apa nzara yainge ichitangondibvunza mutupo. Ndakabva ndati regedzai ndimbozamawo chikafu chepanext door, ndokubva ndaenda pakantini yepanext door. So ndakabva ndazongokaruka ndatarisana eye to eye neuyu akazova mukadzi wangu. Iye akanyemwerera, neniwo ndikanyemwerera, tikabva taziva kuti tainge tatodanana. This was love at first sight. Takabva tadanana, but mukoma Nashi chikandinetsa ndechekuti akati abatira pamuviri, nhumbu iyi yakangotsakatika mukoma pamusoro pazvo, ndokubva azoita zvekare mamiscarriage. Zvinhu zvokuti zvakandirwadza, but takabva tazoita zvedu mwana wedu 1. Zvino nhumbu iyo yakazozvarwa yakati ichikura, ndakabva ndazomuti sinzi nhumbu iyi iri kungogara ichikurwarisa, ndava kuda kukutora ndichikubvisa kuMozambique so that unge uchiuya kunyika kwangu. Ndokuzouya kwaakazoita kunoku kuZimbabwe. Ndokubva ndatanga kugara naye apo pandainge ndichiloja. Ndailoja yainge yakaita cottage, 3-roomed cottage, saka ndo pandaigara naye. Then umwe musi ndakati zvangu nditori muroad ndichienda kuZambia, munhu ndopa akabva atondi-informa achitondiudza kutoti amai vake vainge vatosvika muno muZimbabwe kuti vange vachigara naye. Zvinhu zvekuti zvakandibata because ainge asina kumbogara neni pasi anzwewo muono wangu, because inini ndainge ndichitarisira kuti amai vangu ndo vanozouya vobva vagara naye vachimutarirawo. That is what I wanted, but iye akabva angoti mai vangu vatova kuno. Saka zvainge zvava kundirwadza kuti amai vacho most of the times vainge vava kungogara varipo, sezvo muchingoziva kuti basa redu iri rehutruck driver unokwanisa kutogara kwenguva yakati rebei usipopamba. Saka ndaizoti paya pandinenge ndadzoka kumba ndinenge ndichidawo nguva nemudzimai wangu, asi chaizondirwadza ndechekuti ivo ambuya wangu ava vaitongospenda most of the times vakaita teki neni, zvekare vakaita teki nemudzimai wangu, zvekuti taitoshaya mukana wekuita bonde. Dzimwe nguva mukoma vaikwanisa
kutandara nemwana wavo kunosvika kana kuma2 kunze kwava kunoidza. Mukadzi ndopa anenge ava kuchidzoka kuti unge uchimubata rwuviri rwutatu anenge ochema-chema achiti ndinonzwa hope. Saka ndaitoona kutoti raita sekunge skiri ravo rekuti vasada kuti ndinge ndichizvifadza nyama dzangu nemwana wavo uyu mukadzi wangu. So mukoma mudzimai wangu manje akabva azongoramba ongondicontrola mind, but chandainge ndisingatonzwisisi ndechekuti iyewo ainge akaiswa muhari naamai vake. Saka amai vake ava vaiti pose pavanenge vari kuno hanzi usiku paya vaibuda, then vobva vanotonona, vobva vaita wet. Vaiti kana vaita wet vaibva vanokora ivhu riya rinenge rakazangana neweti yavo, then vobva vazotanga kushandisa ivhu iroro vachiriisa muchikafu icho chavainge vachindibikira. Zvose izvi vainge vachizviita kuti ndinge ndichizova pasi pavo. Ende mukoma ambuya vangu vakabva vazotanga kundikontrola zvekuti nerimwe zuva vakangokaruka vandifonera vakabva vati Mukwasha, inini ndafamba uye ndaudzwa kuti hama dzako vanoroya. Ende ini ndakabva ndazvibhilivha because kuzonosvika ndichidanana naye mukadzi uyu, chekutanga ndainge ndakamuda, but chechinumber 2 isuwo sevanhu vanobva muno muzimu tinongogara takavhura maziso edu tichitsvaka mikana. Since ndainge ndiri in this business rematrucks, ndainge ndazviudza kuti kana ndikazowana chitupa chekumozambique, kana ndikazotanga kambani yangu yematrucks, it will be easy since mazuva ano mapassports ekumozambique ndio ava nesimba kudarika passport yedu iyi yemuzimu. Saka ndainge ndava kuti ndinenge ndava kutoita advantage plus good move, kusaziva kuti ndainge ndava kutozvipinza munyatwa muna taisi reva. So ivo nekuda kwekuti vainge vachiziva urongwa hwangu hwekuti ndainge ndatova nemari dzangu dzandainge ndava nechinguva nichiunganidza ndichiti mari iyi ndoda kuti ndinge ndichizotenga track. Saka pavakangozviziva vakabva vatanga kunyengera mwana wavo kuti ange achindinyengerera kuti nditenge imba kwavo kuMozambique. Ivo vakandifonera vachiita sekunge vainge vaudzwa kuti hama dzangu dzainge dziri varoyi, nekuti dzainge dzaudzwawo kuti kana munhu uyu mukangomuregerera akagara aita chitupa chekuMozambique, chizivai kuti iye anenge ava kukushainirai ende achaita mari uye achazova mupfumi. Saka ambuya vangu vakabva vanditi hama dzako dzose idzi varoyi, ndikuda kuti unge uchidhilita mafoni numbers avo uye usataura navo, nekuti mukunotaura navo ndo mavari kupota vachikutumidzira mamhepo. Ndakabva ndabhilivha ambuya vangu nekuti ndainge ndava kukontrolewa neivhu iro ravaipota vachindiisira muchikafu chavanenge vachindibikira, iro ivhu rinenge rakazanganiswa neweti yavo. Uye zvekare hanzi vainge vakatoenda paguva ndokubva vanotora mweya wemunhu uya ainge areremo muguva, vakati semunhu akafa asina chaanogona kuzviitira uye anongoudzwa zvekuti ange achiita, neniwo ndaifanira kuti ndinge ndichizonzwa kubva kwavari. Ndo mhiko dzavainge vakaisa pandiri. Mukoma ndakabva ndadhilita mafoni numbers ose, uye kana shamwari yangu uyo wandainge ndichiri kuwirirana naye akazoti one day agara neni pasi akati, naiwe Sawira, ndiudze, unoreva kuti iwewe wafunga kutenga imba kuMozambique, komuno munyika medu meZimbabwe unoreva kuti hakunawo here kwaunotiwo uku kana ndikatenga imba yangu kwakanaka? But ndakabva ndamuvenga ndikati uyu ari kuda kutondikontrola, ndokubva ndazomudhilita muupenyu hwangu. Ndobva ndakabva ndazoenda navadzimai kuMozambique kuya, tikabva tazonotenga imba. Mukoma takati tatenga imba iyi yainge yagara yakatovakwa kudhara, ndikabva ndati sezvo munhu uyu atondizvarira, zvinoreva kuti it is me and her for the rest of our lives. Saka kuti ndinge ndichichengetedza upfumi uhu, chimirai ndinge ndichimuisa iye ndinge ndichiisa imba iyi pamatitle deeds. Saka iyewo akati ndamuisa pamatitle deeds nekukontrolewa nemishonga yevabereki vake, ndokubva azoisa amai vake as the next of kin, baba vakewo vachiteverawo as the next of kin. Izvi ndakazotozviziva mushure mekunge ndakonana naamai vacho, because ndo vainge vava kutotanga kutogara pamba pangu vachitoshandisa main bedrooms. Saka mukuzononetsana muya ndo pavakabva vati, iwe imba iyi unombozviziva kuti haisi yako here, nekuti bepa rinodana iro richiti imba iyi ndiye mwana wangu, kana mwana wangu akafa zvinoreva kuti imba iyi inenge yava muzita mangu. Ndakarohwa nehana. Mukoma mudzimai wangu iye
achikonfirma achitaura kuti hongu ndizvozvo ndikarwadziwa kusvika pekupedzisira. Chimwezve chainge choitika mukomana acho ndechekuti ndainge ndava kuti dzimwe nguva paya kana ndakagara ndaitoshaya kana penti mukoma, underwear randinenge ndakapfeka raingokaruka radisappear. Ende ndaizoti time paya ndo pandaizoona futi underwear riya rinenge rambodisappear, ndichisara ndakangopfeka trouser chete, ndaizoona underwear riya ndaripfeka zvekare. Kunodai rinenge richinhuhwirira richiratidza kuti ratobva mukuwachiwa richitonhuhwirira stay soft. Saka ndo zvimwe zvezvinhu zvainge zvichinditambudza ndiri kuMozambique. Zvino nerimwe zuva ndakati ndigere zvangu nemudzimai wangu tigere pazasi pemuti, ende ndakazongokaruka ndaona imwe cobra iyi yainge iine huturu ichiratidza kuti iyo yainge ichitoda upenyu hwangu, but yakabva yazondipotsa. Ndipo pandakabva ndazotiza ndokubva ndazouya kunoku kunyika kwedu. Ndakati ndava kuno mukoma mukuzonobatsirwa zvekare nehanzvadzi yangu ichifambawo ichiudzwa zvose izvo zvandainge ndichisangana nazvo. Takabva tazoenda kumba kwamadzibaba vaya. Zvino madzibaba ava mukoma vakati vari pakati pekundibatsira, inini ndainge ndakaita zvekugara. Saka cobra iya yakabva yazonditaimira ndokubva yazondiruma gadziko rangu. Ende nanhasi uno magadziko angu awa ane makala maviri, rimwe rakatindivara kuita black mushure mekunge ndarumwa nayo cobra iyi. Ivowo madzibaba vakabva varumwa vakazotonoponera kuchipatara. Zvino hama dzamadzibaba dzakabva dzandiripisa, dzikabva dzandibhadharisa mombe 3 dzichiti wapotsa wapinza rufu mumusha medu, saka unofanira kuti unge uchiripa. Nanhasi uno mukoma ndichiri pakutambudzika. Chinondirwadza ndechekuti mudzimai wangu iye pari zvino akazodzokera zvake kumusha kwavo, ende amai vake vava kumumanikidza manje kuti ange achidzokera kuzvikantini kuya. Zvinova zviri zvinhu zvinondirwadza each and every day kuti mudzimai wangu ndichazosvika pakumutorerwa semataurirwo azvo azvakaitwa naivo ambuya vangu. Vakanditi iwewe une nungo, une husimbe, haukwanisi kuti unge uchimuka, unenge uchingoti ndorwara usingakwanise kuendawo kubasa sezvinoita vamwe varume vanoshandira mhuri dzavo. Zvino inini kuti ndinge ndichienda kubasa handikwanisi, nekuda kwekuti ndinongoti kana ndikangopinda mutraki kungonobata mudhiraivho kudai makumbo angu anobva atanga kuzvimba zvekuti ndinenge ndava kusatombokwanisa kana kutsika pasi azvimba mukoma. Uye ndine hope dzandinongogara ndichingorota each and every time. Ndinorota ivo ambuya vangu ava vekuMozambique vachiratidza kuti vari kutorwidzana nekuti vange vachinditorera upenyu hwangu. Ndambozama mukoma kuti ndinge ndichienda mudzin'anga kuzonosvika ndichizosvikawo pamba pevamwe sekuru avo vakazondibhadharisa $20 yedare. Zvino takati tava mumatare mavo vakabva vazonditendekera netsvimbo yavo, vakabva vati buda mudare rangu iwe muzukuru, buda mudare rangu. Ndakabva ndati indava nai sekuru mava kundidzinga mudare renyu, vakabva vati buda muno uri kuda kuzoparadzisa dare rangu. Ende vakabva vanditi tora mari yako nekuti vadzimu vangu havararamiswi neka$20 kako aka. Ndokuzodzingwa kwandakazoitwa mudare ravo sekuru ava. Zvino ndakabva ndazviudza kuti kana ukazoona nhamo yako yava nhamo yekuti inokudzingisa kunyange mumatare, zvino achandinunura ndiani? Ndiudzeiwo hama dzangu kuti ndichanunurwa nani. Mhuri yangu ndinoida, mukadzi wangu ndinomunzwira tsitsi nekuti nayewo akaiswa muhari naamai vake. Pari zvino ndinoita sekunge ndakapunyuka ndikabuda muhari, but ndichiri kungosangana nematambudziko. Muviri yangu iri kudzimba, ukuwo ambuya vangu vanenge vachindisvotesa vachiti zvino kana wava kusashanda unoti iwe paunoenda kunoweta unofungidzira kuti weti yako ndo yatinonwa here? Unoti paunoenda kutoileti paya paunonoita tsvina unofungidzira kuti tsvina yako ndo yatinouya tichinhongerera here mutoileti tichidya? Manje ziva kuti wangu mwana kana akasangana nemurume anenge achida kumuroora, inini ndichangomurodza nekuti hatimiriri mukwasha nyope isu. Ende ndinogara ndichivabvunza kuti nai amai, kana muchindituka nenzira dzakadai apa inini muchiona kuti
handikwanise kushanda, makumbo angu akazvimba, munenge muchida kuti ndinge ndichiita sei, but vanongondipindura zvavo rafu. Ndiyo nyaya yangu iyi mukoma. Ndiri pakati pekurwadziwa, ndinorwadziwa nemari yose yandakashandisa ndichitenga midziyo pamba apa, zvekare nekuzorinovheta pamba apa. Zvose izvi zvinondirwadza. Imari yandainge ndichida kutenga truck nayo, but zvose zvakabva zvazoenda mudondo. Ndiyo nyaya yangu iyo mukoma. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Such a sad story. Ndo zvakaitika kwavari mukoma. Let us talk about that issue in the comment section. Hanzi ndakasvika pakudzingwa pamba peng'anga. Just imagine. Yo.